Case number 0159 of 2026 ipakati pababa vanonzi Knowledge Mpindi vachibva kwa Mdzinge Nyama uko vachitongana na Takawira Kapingidza. Claim iri kuti Takawira uya pamberi pedare rachangamire Dotito upindure nhau yako yekudanana nemudzimai wangu. Taka uya pamberi pedare rachangamire Dotito upindure nhau yako yekudanana nemudzimai wangu. Nhau iyo changamire nemakurukota tipiretivu pamusoro muzukuru womurume anonzi Takawira akauya takasangana naye kwachibondo. Muzukuru wake akati iwe kubva gore rapera ina sekuru wangu tiri tu tisinodanana nomukadzi wako kuramba wakanyarara kuti fungira mweya upi rufungei zvibva andishungurudza muzukuru wangu womurume andishungurudza zvakanyanya singaite pachitonditaurira kuti kwewe kuramba wakanyarara asi hausi ere kuti tisi tikudanana nomukadzi wako. Muzukuru uyu yataura izvo asiri iye nyaya yedva yatozoenda kwasabhuku kutoenda naye kwasabhuku mamineze kwasabhuku nayo kwasabhuku yakawakuita nyaya iye ari kuramba simukadzi ari kuvhura iwewe muzukuru wake ndiye akati inini nasekuru tinorova mukadzi wako tinodanana nomukadzi wako. Mukadzi wangu ibva atasvika padare kwasabhuku ukazomangarira vangani? Ndakawamangarira vese vari 2 kwasabhuku yevakava okuno kwamanga kwamambo ndega ndikupedzisire pasara madzimai yangu vayazoti aiwa uyu amhenda zvibatira papi muzukuru asi uyu ndiwandiroziva ndiwandoita se ndiwandirodanana naye. iwe ukakuzitora sei? inini ndakatozvitora sechokwadi nokuti ndaizviona asi ndaishaya pokuzotangira. Unombofungawo kuti pamwe nouyu anga arambana here waanoda vamusiyana kuti ndiye akatokubudira pachena kai? Ndiye akatobuda pachena but iye akarambiwa manje nomukadzi. Mukadzi akati uyu ndiwandiita sei? ndinopikisa mazvato ano murume uyu kuti nyaya yake akanetsana nomuzukuru wangu kuri kubhawa inandinde kubhawa so ndazvishamisika nditoona Samuel wetu yakumba ari 2 maSamuel ndemuzukuru nerama kwenyaya ndeikwena yakabvatonazanza ndisizvenisi kuti inyaya ndo ndatapo iri wasabhumuswa 6 ndataenda kwasabhuku mazvo nyaya yechitongwa wasabhuku mazvo ndofunga murume akabvunza kuti nyaya yake kuti azonongedza nini yakabva pake atsanungasomatsanangura ari kuti inini nyaya dzakadai ndoziva nokuti handitoenda kukubhawana zitori korit iwe wakubata nini ko uye akuudza kuti ndikudanana nomukadzi wako live iye akuudza ndiye kuti ndinodanana nomukadzi wako wamusiya mushandi wedu isusu anoshanda pamaini wamusiya kwachiti kwandirini kwenini saka tese tizvikomba zviri zvomukadzi wako ari 1 saka wakuti mimi kavu akuudza direct kuti ndikudanana nomukadzi wako nanyaya muzukuru wako iwewe wakambomubvunza here nyaya yekuti wakaenda takatoenda paakaenda ukamubvunza here ava vazokubvunza mukuru unotaura kuti ava anodenda vakubva vakuti nini nasekuru wangu kudana nzina wakambomubvunza muzukuru ari kubizwa nakuya hana kutuma somani asi akaenda kao takatoenda kwasabhuku aiwa sokuenda kudena ava achitaura nyaya handizive kubvawa kuti bonde ini handisivi kubvawa iwe ukazobvunzanawo naye here muzukuru onawe watirarira? ndakamubvunza muzukuru ndakati kwenyaya yekutaura uyo waiwana kuakati handisiziva pamberi pasabhuku airamba nyaya pane imwe shona inonzi manga chena noparira nhema. Muzukuru wako iwe akatadza kuchengeta secret abva kuda musanga ameno waita vati ndimuidze pandichabuditsa pazviri kunanga zvichasvika pazvere chaipo wamonza kuti pano mukadzi aripo here mudzimai ababa aripo tokumbira chichovha anchuya idzwaiwa akashona yokuti nanga mukadzi wangu
inoreva kuti chii mukadzi ndako dzinokukuria kuzivaerera wanzwaka kana maisangana pamukadzi mumwe chete muri vanhu vangani vairi nhasi uno pachawanika anodiwa maningi nhasi uno mabi ako yavo kuburitsira muri wavo uye uyabva atai wakadzi ndiye chaiye saka nhasi uno uri kuona nhasi uno wawega imi maifanira kunge muri vangani muri vaviri akatimire mudzimai ashedzwa pane panaida mapedza apo uchapedza ndaida panaida kubvunza murume uyu kuti mashoko akataurwa shuwa kubhawa kwaunga usiri asi wakazvinzwawo here kuti shuwa mashoko ekubhawa akataurika kunzwa munzee dzako aiwa ndakuzongonaisa kuti nyaya yauramushaina kubva yakataurika watoshamisa uchiuya kunonda zvapazvara nhasi pandakatoenda kwasabhuni pakashamisika ndichoenda mubvunza kumaini kuti kuiwe amai tisita kushedza pakati povarume varira murume wenyu chaendouka chikombano chipi anonzi mukiti anonzi takawira kosenemu kakuti babani baba mubva mungadai mukarara nawo kangani kamungafungise kupi iwe ndiwe baba mubvi pachibondo andei lechituka ndiko pachibondo kuti iwewe pachibondo kuti ungadai uri weganiko akuda vamwe varumero iwe tori mutete nouyu mukogoka asi ataura iweyo uyu kabwachema wakanonoka uyu akanyanyaya azomsesa baba nini pakusimbira bere kutidwe kona pakufunga bvunzo kanenge ka3 ka4 vanhu vatingokwingirwa kuti vachitoona kuti mubvunzo wakubvunza unenge usinachi asi mimi ndakaona kuti nguda kubatsirwa kuti upindure mati mimi akasiya sei uyu waakataura achitaura inini dai kuri kuti musikana amaya handitika wokuti mwana wechikora puwa nhumbu wobva ataura uyu otaura uyu otaura tingatsvage tsvage zvakawanda zvino kana ari amai saizvozvizvi kana vakatorara ne70 batwa iye ndipakatsumwe kuti iri pamusuwo ndozvi ainzwaika wavataura ivo saka pasi vamai handivari kutaura kuti uyu ndiye wandiita sei mapanza ivo vari kuti uyu imi musatsvage mumwe imi mipindurai penyu pacho pekuti muri kuti imini kudii amai anzi takaenzera katuma pano zvimwe zvandiri kuona kuti iwewe hauna chaukatadza kuna amai avo akataura izvo zvokubhawa ndiye akatovatadzira asiri zveramai ndiye akatokonzera imba yavo kuti isheke nababa ivo waizviziva here zvokuti chigumbuka vakutori nomunhu akataura zvipi asi iyeyo vamusiya kuratidza kuti hapana ari kudowa apa havana kudowa iwo vanhu ukari wakatuka vari kuti varane nekatu ko chachikaoma chino tokuwanza mukadzi womoni ingori mhosva nguva yandavakakuwanza iyo vadi kutaura timba urikuona shamai aivamiravo iratibatsiri kombo waona kutanga pauri kwamboona mumwe munhu abva paipai nemana mai muruko pane akambokonzwa akasvika kutaura kuti murume ndakonzwa kwadabva ivo havana kukutaura zvabudira kubhawa ndosakazopupura kuti haa uko ndokwati kuziva wangapedza ari kutwaziva kozi avataurungwa ena angabatwa nemeseji kana chikawarani ngoti kutaura kwavo chakupso kuti ndarama muromo taura kuchemba ndikonotaura chokwadi inini ndingapisa uri kuda kuti tisvike paekizameni herewe ndopaukuti here kuti enda usunuwa kutarise atiite izvozvo regaitideva pakasimudza maoko pane zvamuda kubatsira kudari murume pano makore kubva chiisha chirimo kana pataitsvaga itifomusheni dzimwe tusvika pambangu aitwaa zimonera zivanhu maini uko kugodi kwavo achisvika pamba aitwa machina kuchizvona maziso hapana bve zvisingazive madondo kana mwana mudiki chaikanani taingomurera ati hatina matsvagira tingamuiti tiambata sambani nokumwa doro ndopakazi nomuzukuru wake vanofana kutibona kuti idisi takanyanya tinodika tinomaka
Kati kumari yako inotora mudzimai asiri wako here takawira kapindira. Ngoma natombo munyara zvino. Inyaya mutemo chete. Akazvidza musha wanhu. Alright. Whatever. Tazvinzwa Pane kukagama ha. pane kumanga kasimudza kuti Ai pamusoro ini ndini ndakaita kutora baba akapindidza ndichivapa samunhu vakaratidza kuti kwauya nyaya kuzipo kwavaitarisira yaida kuti nyaya iyi iri kwakandei sakuro nyaya vaneiziva avasingatoda kuti uye kwaanotito yaida kuti iende kwakandeya kana ndakakunakidzai maminitsi naye maminitsi ekusabu yakanzi ruwadzano C village nyaya ya knowledge mpindi natakawira kapingidza kavuka tema musi wa 9 May 2026 knowledge akaudzwa nakavuka tema kuti unoti zvingaite here kuti tidanane isu tiri 2 nemudzimai wako anzi ungati zvingaite here kavuka tema ndiyaiti ungaite zvingaite here kuti tidanane tiri 2 nemudzimai wako mpindi anoti ndine mafambiro ari kuita mudzimai wangu asina kunaka natakawira kapingidza mudzimai wampindi anoti kapingidza akandikonza ndikadanana naye takatorara tose kaviri panzvimbo dzakasiyana siyana kapingidza anoramba kuti andina then anzi akati handina kurirana nemukadzi wampindi mukadzi wampindi akataurira dare zvizere kuti akadanana nakapingidza vakarara vese nenguva dzacho dzese akatsanangura dare rasabhuku mazwi rakaona kuti kapingidza ane mhosva saka batsirai mpindi nyaya iyi ndakaitonga nasabhuku mazwi ruwadzano C village foni nhamba ndobva vati ta musi wa 9 May ndatenda wenyu sabhuku eni mazwi foni nhamba dziripo dzasekretary dziripo maita basa ndosaka chinzi vakuru vakati zvirina nokuudza kupeta murambo uchiri munyoro pane dzimwe nyaya dzemudanharo dzida mudanharo but uchiona kuti apa ndinemuva uchipedza nadare nguva zviri pachena kuti wangotora mukadzi wewe asi pane ukama ene bhozi pane ukama iri makaona hapana ukama nei vasurudza uya zviri handisina kumutaura uya changamiri ambodzi muzukuru pamwe ipapo deyauya futi ichinzi 2 ndiyanga achinzi ndiwe paukama saka pasekuda kwokuti ndo yauya mudare redu yakudhiriwa yaiye ikapingidza uyu wapakatasiya kuona uyo anonzi kavhu akatoraswa nomukadzi akati uyu handimuziva ndinoziva ndoupi ndouyu mabata panonyaya arigaitingoti asi zvinomugara zvakanaka nadzimai mushe ndowachira nokutondibikira zvese chengeta naye mogarisana zvakanaka iwo wabatwa nemutongowachira mukadzi chichoda kuti murume yakubhadhara anotibhadhara mombe kuda mombe 4 regai ndimboti foiti dzokudzipiri because nyaya dzikuramba dzichiwanda kuti vanhu havasi kutya unogoda kuti mishe vanhu iparari dauri mune zvinhu wakatodzinga saka foiti dzodzofana kuti upiwe kuti mangwana asazozvipanidza kuti murume pakaipa itokonzera kuti nditozosvikana pakuuraya mukadzi nokuda kwake regai ndautozopa murume wezvimombe 4 dzaataura ombe wamudzorera mari yake inayo zvinoyati ngombe idzodzo ngati ini ndinoyi mawanateta mamasendeki sekozvinaenesa vandu after 3 months pakuniko matini ingoisa mwedzi umwe chete uyu iwe panopera mwedzi umwe chete udzokopuwa zvinhu zvako pano darira mambo aniti amai chengetai musha azvinozipanidza kuti musha unoparara mama nevana vangani nemurume 2 inga murume wenyu kana wakamutasa ashoreki wati murume cheyakasvika makuchiva zvina nebasa rei
Ndikuna kuziparidza kuti ndikungika kuda mbudzi imwe chete yamunozi yafunai kwamambo nekuti mambo handichazviparidza kuti kumbire regero panonomuenda pakumbire regero baba anenge ndiregerere handichazviparidza kuti munogadzina zvakanaka kutipochi tembo kubva nhasi handichazvipamidza kuzokudana nevarume vanhu munouya panopera mwezi mouya mokuwa zvenyu kubanda ani maona uripo uchiuya vanhu vari kubhadharwa vane nyaya dzaminyadzouya izvo sekuti achatosheedzera dzimana dzavo ndoto vadzidzi kucha vakadzi vavanhu vanofana kusesa mukadzi womunhu vakomana vezviketura varimo vakagarawo vane kubatsirai mombe mudziyo unobatirwa saka wagara wachenjera uya ugara wabhadhara zvezvekuti vamwe vari kuya nemombe vari kuya nemari uya ubhadhara ino munoseina ndaita ndaona vatiko zvipindu mauya handiti ngache mukadzi womunhu vanasibva wachikabuda matiripoti uyai mirai timbodai pane vangatidaidzire pane matiripoti